muri yeZimbabwe aiwa pakashata mani nosazonyatsobuda pachena kuti aiwa utungamiri hutsva hwakaisiwa hwebato reTCC watakaona kuti vanoisa mapresident matatu aiwa ebato reTCC. Tiri kuona kuti ndinyasoona kuti power richingori centralized kuna vaChabangu, nokuti muzara nhasi munobuda nhau dzekuti kuti madecisions avo avaroda kuita ekuendera mberi nepati vari kutoenda vachitonosika permission kuna Tshabangu, asi mapresident acho aripo muri yeZimbabwe. Sara muendera mberi renyaya iyi nokurudzira aiwa ibva wasubscriber wolike wotina on the bell icon. Tamboshora mabuditsa ndokupa pano paZim News Live, nokuti muna munobuda muchinzi utungamiri uchangorongwa kusarudzwa hwenguva pfupi hweCitizen Coalition for Change TCC uchataura navasingezvo Tshabangu mukuedza kuviga mhirizhonga iri kuitika mubato iri. Zvichakadaro bato iri pari zvino rava kushandisa urongwa hwaro hwekuvamba hwa2019 rinoramba rakavhurika kugadzirira kusawirirana kwaro nevaimbova mutungamiri wavo vaNelson Chamisa pamwe neSACHIGARO wavo Job Scala. Saka ndozviri kubuda munhau kuti aiwa tinotoona kuti aya mapresident aya haatombona kana power, nokuti vatonosika permission kubva kuna vasengezvo Tshabangu kuti aiwa toda kusimbaradza kuti tiende against aiwa vaNelson Chamisa vaimbova mubato wakasiya bato muri yeZimbabwe. Ndo mashoko atatu kudze unotonoendera mberi vachitaura nepepanhau reDaily News nezuro. Mutauriri weTCC vaNovizita Mulelo vakatsiririra kuti bato richataura navaChabangu avo vange vachiti ndivo munyori mukuru webato iri zviri pamutemo. Sa muri yeZimbabwe ndo mashoko atiri kuona kuti aiwa avo vatungamiri vakangoisiwa mapresident asi havana kana power, havana kana simba rekuita madecision. Saka chimbotiudzai mafungiro enyu pamusoro pemanyaya iyi. Aiwa pinda mucomment section medu, musakana kusubscribe kulike chinotina on the bell icon. Tirambochiona mabuditsa ndokupa pano paZim News Live.